yakaita sei imomu indastri yedu yekurima. Mungati pane zvamadzidza here imomu nomuamerica zvamurikuda kuzonopa kurova vamwe kumusha? Zviripo zvakawanda chaizvo zvatadzidza. Kuno takaona kuti hakuna chavanorasa pane zvavanorima. Inova iriyo nyaya huru inonetsa chaizvo kwedu kumusha. Tinoona vanhu vachirasa zvakawanda zvavanenge varima, especially kuhorticulture. Saka isu tinoda kunovandudzwawo vari kumusha kuti aiwa hakuna chatinorasa, ngatifungei zvakadzika dzika kuti maproducts edu tinoawedzera sei kuti ave nevalue yakakura kudarika zvatinongoita tichitengesa zviri fresh. Muri kumusha munoshanda nemapato api kana kuti mapoka api wezvemuri kupi? Ndinoshanda ndiri kuNorton. Ndine kampani inoita zvemasiblings. Ndichishanda nevarimi vakasiyana siyana. Ndinoshandawo nemakambani akaita sana Charter Seeds, ana Syngenta, Zim Farmers Union neFederation of Young Farmers. Ivavo tinobatanidza tichiona kuti varimi vedu tovabatsira sei kuvapa mbeu dzakauchikwa zvakanaka nekuvadzidzisa marimiro anoita kuti vave negoo rakanaka. Tobotarisa nyaya yemadzimai, taona muri mauya kuno makamirira madzimai. Kune madzimai here ari kuita zvekurima kumusha uyezve zvii zvamuchavapakurirawo? Madzimai ariko tiri kutoona kuti iko zvino madzimai ari kuya akawanda achida kuziya zvekurima. Saka tadzokera uko tinoda kuti tivasimbise kuti aiwa muvhumu mune mari. Toda kuti tingovapa kakutenda mavari mune zvavanokwanisa kuita, tichivavandudzawo, tichivapa ruzivo runoita kuti vagobatawo kurima sebhizinesi, kwete kungorima asi kuti varime zvine hungwaru. Kune kurima nekurima zvine hungwaru. Saka tinoda kuti vazive musiyano vagokwanisa kuramba vachiwana upenyu mukurima nekutopawo vamwe mabasa. Ndo zvatichange tichiita patichadzokera. Mamuri muno muamerica kwenguva yakareba sei uyezve makaenda kupi nekupi kwamakanyatsoona kuti aiwa uku tadzidza zvatichanopakurira vamwe? Tandiri muno muamerica kwemasvondo mashanu. Tandiri kustate inonzi Michigan, tiri kueast Lansing, kuuniversity inonzi Michigan State University, vanoyanyuta nezvekurima. Takafamba mune zvakawanda. Isu tinoita zvekuhorticulture, zvekurima kwemuriwo. Saka taiona kusanganisa kwavanoita miriwo yavo nekuunza maherbs izvino tiri munguva yatinoti zveclimate change. Saka tinoda kuona kuti neclimate change iyoyo toita sei kuti tirambe tichirima zvine hungwaru, tichionawo kuti vanhu zvatiri kuvapa hazvina mishonga yakawanda. Saka takadzidza zvakawanda chaizvo zvekuti kune mbeu dzinofambidzana zvakanaka kuti tikarima tinokwanisa kuti mapesa saramba achingouya. Izvozvo zvinotibatsira pakuziya zvekurima, nguva yekurima nekuzvibatanidza. Uye zvanambotaura zviya kuti tinowedzera sei value kune zvinhu zvatisharima. Izvozvo takaona zviri zvinhu zvinobatsira chaizvo. Nekungoziva kuti kana tangoti tiri kurima hatisi kungorima chete, kuziva marimiro acho anotipa mari nekuona kuti tingarambe tichivandudzana sei. Vanenge vachida kunzwa nemabasa amuri kuita vanokubata ipapi? Vanoda kuziva zvandinoita vanondiwana kuNorton, kuNorway Phase 2, kana kuti paFacebook zita rinenge riri Carol Seedlings and Vegetables, kana paTwitter tiripo nenhamba dzepafoni +263 785 177 105.